Tirangane kupona, tirangane kupona, tirangane kupona kweino nyika. Tirangane kupona, tirangane kupona, tirangane kupona kweino nyika. Hanzi tirangane kupona, tirangane kupona, tirangane kupona kwayo nyika. Ameni. Hello Zimbabwe, tinotenda tasangana zvakare mukuvaka nyika yedu yakanzi inovakwa nevene vayo. Tikaita mabvumira tichiti hongu izviro kwazvo. Asi mukuivaka tinotanga kuivaka muchamweya. Tapedza kuvaka nyika yemweya tozovaka nyika yevanhu. Munyika yemweya kana taivaka ndiko bedzi kuti tanyaradza mheremhere yevakatadzirwa vakadzama vasati vasunungurwa mazvipfundo zvavo zvekutadzirwa. Takavaka National Orphanage yedu for the Queen's Chamber, tikaisa ndaza yedu yenyenyedzi nomwe dzaana amai. Tikavaka our State Sanhedrin Orphanage of our kingship priesthood, yatinoti King's Chamber. Tikavaka ndaza yenyenyedzi nomwe dzaana baba. Nyenyedzi nomwe dzaana baba nenyenyedzi nomwe dzaana amai dzinobatanidzwa nemitumbi mitatu yenyenyedzi dzandinoda kuti ndivake ndaza nhasi pacoronation of 3 cardinal stars. Nyenyedzi dzedu nhatu ndo dzinouya nezvitata. Zvitata zvedu kune vasingazive ndo mapyramidic thrones. Zvigaro zvakawakwa fanane nearitari yaJehovha yatinoti the Pyramid of Giza ine Queen's Chamber and King's Chamber as amalgamated by the Pyramidic priesthood of Enoch. Saka pamitumbi mitatu yedu yezvitata tine chitata chakamirira the Pyramid of Giza, chitata chakamirira Zion of Melchizedek, nechitata chakamirira murenga of murenga priesthood. Takati murenga wedu pa dispensation of the Holy Spirit plays character yaJehovha, nokuti murenga zvinongoreva Jehovha incarnate. Saka zvitata zvedu zviri zvitatu zvinotodzera mageneral edu akasvika palevel yekuva maempara. Kutanga parevolution yepa Great Zimbabwe yakarwiwa Mukwati naMutotha. Mukwati prevailed ndokubva agara chitata chinochengera mbiya yedombo yakabva Zioni namurenga mwanakomana wa King Solomon na Queen of Sheba, murenga Menelik. Murenga tichiti zvinongoreva Jehovha incarnate. Nekuti kana taakuuyisa matare muAfrica ndo mugere Jehovha pachitata chake yatinoti aritari yake Pyramid of Giza. Saka patakataura zvevana vaNoa vari vatatu, takati Jafeti yakanzi nechipo chake is responsible of our physical faculty, the physical faculty for our Adamic progeniture and its priesthood. Tikati Shemu kuAsia uko kune chitata chaMelchizedeki pandaza yababa Abrahamu, jinda guru raJehovha pakurwisa manefilimu akakokwa naKenani munhaka yake.
chigaro ichocho chitata zvakare. Tikati Shemu akanzi nechipo chake is responsible of our mental faculty of our Adamic progeniture, priesthood of humanity. Ndokubva tati kuno kuAfrica hamu agere pachitata chake samurenga akanzi he is responsible of our spiritual faculty. Ndomamirira zvakaita. Saka zvitata zvedu zviri zvitatu zvema testimonial faculties, that is the physical faculty, ndo chitata chakanga chagarwa naJacopo wakadudzwa King James kuEurope pa Buckingham Palace. Johana asati adzingwa pa Canterbury, John Wesley achipinda masowe eEurope, masowe eUnited Kingdom, pa John Wesley movement. That John Wesley movement ndo yakazouya nesungano itsva ikasvika muno muZimbabwe. Murenga akagara pachitata akamirirwa na King Lobengula. Ndokubva paitwa sungano yemweya neAnglicanism. Ndo zvitata zvedu zviri zvitatu. Saka zvitata izvi zvinovaka pfumbamwe nokuti regardless yekuti Europe is under the physical faculty of Japhet, matestimonies edu anoitwa pamitumbi mitatu. Mitumbi mitatu yedu inoti after dispensation of the Holy Spirit, after fixing our spiritual faculty, the spiritual faculty then will win the physical faculty of our mental faculty, which means the soul is won only by the spirit after fixing the spiritual faculty. Ndo mamirira akaita zvitata zvedu. Zvitata zvedu mushure mekukolonizwa kweZimbabwe, muzinda wezvitata waakunzi iwo 40 vhiki. Makombwe akabuda nezvitata zvavo akati zvitata izvi hazvingagarwi nemuchena. Muchena angatogara hake chigaro chehurumende, asi zvitata zvevaprista, vaRevhi nevaprofita zvakatakurwa nevaprofita vane zuro kududza makombwe zvikanowanzarikwa. Chifembero chababa Michopadheranji semunaziri ndo chakanoronda nekutevera zvitata izvi kunosuma makombwe kuti nyika iyi pakurwirwa kwairi kuitwa pasi pechipiko chaEdha nebakatwa rechimurenga. Chipiko chaEdha chinoti nyika ino ichatongwa nomutema zvirokwazvo. Ngatiitei sungano. Kana nyika ino yaakutongwa nemutema, zvitata ngazvidzoka hazvo kumuzinda, kuGreat Zimbabwe, muzinda wamurenga of Murenga priesthood. Saka zvitata zvedu zvakudzoka zvino zvakasiyirwa baba wedu aDickson Changamire Chingoma paManyani. Zvino zvitata zvedu zvakagoverwa vatatu vakamira semitumbi mitatu inoti chitata chemakombwe pane zita raNehoreka, nezvitata zviviri mushure mekunga mweya yemhikidzano yasungwa yemuSamaria wamakumbi weChristianity Maichaza. Maichaza ndiye akasunga mweya wemaprotagonist, clearing the way
Ndomhaka takati matare edu emutumbi mutatu anotangira pamusamaria waMaichaza muHighfields. Musamaria wakawaridzwa kubva kwaSeke kunosvika kwaZvimba. Maichaza achengurwa naJeremia. Jeremia achiri pana ishe wangu, ishe Jeremia Chirau. Pane zvizhinji zvakaitika. Saka Maichaza akasunga mweya wamukwati naMutota ndokuuyananisa muchamweya pakuvaka nyika yemweya. Akasungazve mweya waLobengula naCecil John Rhodes ndokuyananiswa pakuvaka nyika yemweya muchamweya. Saka nyika dzimu yedu mweya yemhikidzano yasungwa. Our celestial protocol ndiyo yamakaona pachigadzwa Mambo Enoch Sadinoff Angelic Faculties achiteverwa naMambo Enoch Sadinoff Progenitors, oteverwa naMambo Samuel Sadinoff Religious Conveners, kureva kuti zvitata zvedu zvaane vayera vatatu ivava zvafanira hazvo kuti zvichipinda muGreat Zimbabwe. Zvino tine chitata chakarwirwa nana mukoma wedu maWolvetsi chiri kuZANU-PF. Chitata chedu ndo chatinoti ZANU-PF party symbol. That party symbol ndo inoita kuti ZANU-PF inzi cardinal part of progenitors, nokuda that pyramidic throne. That pyramidic throne mushure mekunga zvanamatwa wamwaka wekutakurwa kwayo kudzorwa pamwechete nezvimwe kuti zvinoita zvitatu, mitumbi mitatu yeState Sanhedrin Ophanim paGreat Zimbabwe. Saka yanguwa vigilance yoti isu muZimbabwe we might be blinded panhau iyoyi, asi manefilimu vari kuzviona kuti Zimbabwe is now heading for total emancipation. Total emancipation yedu mushure mekunga tagara zvitata izvozvo, tichafurira Africa to revive ma-African kingdoms, nokuti ma-African kingdoms are anchored on Great Zimbabwe. Great Zimbabwe is quasi-Judeo-Jerusalem of spiritual embassies. Kureva kuti zvitata zvedu kana zvadzoka paGreat Zimbabwe taakuzotanga kuwina ma-kingship souls. After kingship soulmates revival, kureva kuti taakutomutsiridza ma-African kingdoms of African spirituality. Nokuti ma-kingdoms eAfrica, they are different from other kingdoms because they are anchored on our spiritual faculty, yatinoti the Hermetic spiritual faculty of African Ophanim. Saka African Ophanim was defiled by scramble for Africa. Kureva kuti tine zvizhinji zvataakuda kuti tizomutsiridza mushure bedzi mekunga taimutsiridza muzinda wedu through yatinoti restoration of Shekinah glory of our kingship priesthood. Kureva kuti upirisita hwawamambo hwadzoka paGreat Zimbabwe. Saka chitata chedu chiri kuZANU-PF chinouya chakabata chipiriso kuvaremba vana makumbi akashonga muSamaria mutema. Kureva kuti ZANU-PF inouya yakapikata jongwe rehoreka. Tine jongwe rehoreka riri pamusoro peZANU-PF HQ. Kureva kuti tine chipotera chedu chichabva kuMakombwe, muzinda weMakombwe kuchiburi uko ndokune gemenzi redu reBlack rehuremba kuvemasvingo. Gemenzi redu reBlack
nejongwe redu rehoreka rebleki, jongwe rakauya nechimurenga. Wakanga variko wakarinzwa richikukuridza 1980. Ndokubva mherema yana mukoma yatenderera Zimbabwe yese ichiti vhoterai jongwe, chauya kune vakanga variko vanozviziva. Saka basa rakashongedzwa Murambwe iguru. Toziva kuti kuchaita masponsorship skirmishes and national intrigue iri political, but Baba Micho tinoimba navo kuti vakazvinamata, vakanga vazviona vakafana vazvinamata. Baba Wimbo asati ashongedza Murambwe nyenyedzi yeZioni. Nyenyedzi yeZioni ndiyo yataa kushanda nayo iri pachipfuva chaMurambwe. Murambwe achitevera mashure mechipoterana makumbi zvechiburi panyenyedzi nomwe dzatakataura dziya tichiti dzakashanda naBaba Micho kunochingura zvitata mapyramidic thrones. Nyenyedzi dzatakati tine nyenyedzi number 1 pachiburi, number 2 Banje, number 3 Manyani, number 4 Chikandira, number 5 Deranji, number 6 Haifiridzi, number 7 Mazowe. Mushure mekunga tebhanekari yesungano itsva yaiswa muMazowe, nyenyedzi yechikomba yasumuka kubva muMazowe kuenda kwaMutare. Rakabva rava basa zvino rekuti tifane taendesa zvitata kuGreat Zimbabwe. Tonzwa kuti nyenyedzi yechikomba nevashanu vakunda vedu vakaidzwa mwenga udendemaro raPeter Masedza. How do we reconcile? But for now toda kuti tibatsire Murambwe His Excellency sekutaurwa kwakaitwa naizwi pangoni dzaBaba Wimbo gore ra 2017 achiti iye hama dzangu kune vachazenge variko mubatsire Murambwe. Murambwe tinomubatsira netsananguro chete nekuchinja public mindset of our mental faculties, which is ndangariro dzevanhu pamusoro paMurambwe, zvavanomufungira nezvavanomupomera. Izvozvo hazvina basa. Chine basa ibasa ratatarisana naro iri. Tirege kutadziswa nema-aliens, ma-Nephilim, kuita revive our African kingdoms nenzira yakurongedza zvitata munzvimbo dzazo paGreat Zimbabwe. Mundimi akataura ichiti dzorerai zvinoera kuti nemiwo mugoera. Kuera kweGreat Zimbabwe kuri muzvitata yatinoti mapyramidic thrones. Saka a political pyramidic throne ndo yatinayo muZANU-PF as our cardinal part of state progenitors. Saka ana amai wana baba naMurambwe vashedzwa kudendemaro kuGreat Zimbabwe. Tinotenda Murambwe ari muchifembero nekuti akafana aisa zuva nemwedzi wedendemaro richanga richiobserviwa gore negore muzita ramunhu mutapa yatinoti munhu mutapa day. Razuva nemwedzi wedendemaro raana baba gore negore. Saka vana baba vachienda kudendemaro, vana amai vanosara vari muZimbabwe house vari pamitumbi mitatu. Mitumbi mitatu yedu tinoti mai venyika first lady nemuchengeri wake watinoti political matroni, the most senior person paMashekhaina motherhood matriarchs, ndiye anochengera first lady. Anokotsvera ndiye mwenga wenyika. Saka Zimbabwe house yedu mukunga yavhurwa sekitchen yenyika inenge ina mai, mukunda nemwenga. Ndokuti nyika yedu isava nenzara. Vana baba vashavi vashedzwa kudendemaro regore raveko muzuva rinonzi munhu mutapa day. Saka ngatichi
batsirai murambwi neminamato. Minamato yedu ngatingorangaridzei Jehovha kuti zvakanamatwa nevabari vedu kuburikidza netsananguro dzavakaburuka mbiri yemudzimu unoera. Baba tigonesei kusvika kumuzinda, nekuti vana baba tiri kudanwa kumuzinda, tiri kudanwa kumuzinda, kudanwa kumuzinda, tiri kudanwa. Moze moze muri kudanwa kumuzinda, muri kudanwa kumuzinda, kumuzinda, kumuzinda muri kudanwa. Vana baba muri kudanwa kumuzinda, muri kudanwa kumuzinda, muri kudanwa kumuzinda, muri kudanwa. Dende maro, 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 dende maro kumuzinda, dende maro kumuzinda, dende maro kumuzinda, dende maro ya Yemeni. Ndizvo saka hakuna uri kusara kumashure kubva vari banje, vari chikuchiburi, vari manyani, vari chikandira, vari dheranji, vari haifiridzi, vari mumazowe nezvipotera zviri kwaMutare zvinova ndo zvine projekti iyi yamuri kunzwa pazambara rinotipinza mudare remunyai, munyai weZimbabwe, munyai wedare raShe Makoni kududza Ishe Mutasa ndiye munyai wedare raShe Makoni. Mudare raShe Makoni ndo mune mwenga wechikomba chenyenyedzi, kureva vashanu vakasiyiwa mudende maro raBaba Peter Masedza, nokuti ndiye akafanara ungandaza yemwenga ine vashanu vanomiririra gombo kana kuti mhandara inonzi Zimbabwe. Takataura zvevashanu vati chiti Makumbi weZimbabwe kuchifu ndiye achaitwa mwenga parukuvhute rwenyika kuGreat Zimbabwe. Ibasa remunyai Ishe Mutasa kufambira nhau dzekuroorwa kwaMakumbi weZimbabwe from Chivu to Midlands parukuvhute rwenyika. Zvinotobva tati maconcubines mana, umwe achabva semukunda wamambo, kureva tiri kutaura zvedende maro mutwakazi. Umwe achauya semukunda wemuremba, tiri kutaura zvenyanda, dende maro renyanda. Umwe achauya semukunda wevahera, tiri kutaura zvedende maro remazowe. Wekupedzisira anouya semukunda wechirandu chegono, akamirira maNicaland, kureva kuti nyika yedu yeZimbabwe inosunungurwa nedare raana amai muzvikamu zvishanu zvemaprovincial brides, reporting to First Lady of State through Shekinah, motherhood matriarch, our political matron. Saka ndo nhauya weko yekuti murambwe atoweko kare kuGreat Zimbabwe. Upon realizing this, tatova nezuva ratakapuwa namurambwi redende maro gore negore. Saka gore rino zivai kuti kune dende maro mumwedzi wakatarwa namurambwi for munhu mutapa day. Saka tisati taenda kudende maro tichiri kumbovaka nyika yemweya. Nyika yedu yemweya iri kuti chitata chedu chatinoti ZANU-PF party symbol nejongwe rehoreka riri pamusorosoro peZANU-PF headquarters zotakurwa namakumbi nechipotera chinobva padare
remakombwe pachiburi, vaya vanopfeka magemenzi eblack. Pandaza yanyenyedzi tine yatinoti Black Star, ndo nyenyedzi inonochingurana nevaremba wemasvingo muGreat Zimbabwe. Kune vasingazive jongwe rehoreka, ndo jongwe raNyamuziwa. Nyamuziwa, sekuru Nyamuziwa nehoreka zvakangofanana nekuti chihera nehanda. Saka sekuru nehoreka noreva kuti sekuru vane jongwe rehoreka, jongwe ravakashandisa kubvuta chiremba chamurenga kubva kuna Makate. Inawo inhoroondo dzinotaurwa pamutoko kuti Nyamuziwa paakauya achibva Mozambique akasviko kuinvestigata simba raMakate kuti riri papi, ndobva audzwazve kuti auye nejongwe rinonotumbura horeka yamurenga Makate. Ndo matorerwo akaitwa dunhu raMakate. Sekuru Nyamuziwa ndokubva vanzi nehoreka, kureva kuti jongwe ravakanga vainaro rehoreka ndo riri ratakashandisa zvakare pachipiko chaEdha kuchiburi kuti nyika ino itongwe nemutema, black for the black people, sezvazviri national flag, chipiko chemutema, jongwe rehoreka. Murungu afe akatonga nyika ino, murungu achitiwo for 1,000 years akanga kuri kumhiko nemhiko, asi chipiko chaEdha tichishandisa jongwe rehoreka rakaturikwa paZimbabwe Cardinal Part of State Progenitors ZANU-PF headquarters. Saka zvipotera zvedu ana makumbi vekuchiburi ndo vanotanga kutungamira ndaza. Ndaza yakamirira chipiko chemutema, tochingurwa nemuremba mukuru wemasvingo mudendemaro reNyanda, tobva taita chipiriso chedu. Chipiriso chedu chinenge chaakumira yatinoti institutional allegations ese, zvipomerwa zvese zveZANU-PF, zvese zvamakataura zvakatadzwa nezvamakapomera. Chipiriso ndichochi mukunga chagamuchirwa nemuremba mukuru. Takati isusu Zimbabwe is a Christian country. As a Christian country, semakristo, our popular mantra is hakuchina kupomerwa mhosva kune vari muna Kristo. Saka Murambwi nedundwe rake nezvipotera zvake nejongwe rehoreka rezvipiriso for the final atonement inoitwa nemuremba mukuru. Muremba mukuru kureva kuti dare guru padare revaprofita, idare revaremba. Varemba ivavo vanowanikwa muzinda weGreat Zimbabwe. Saka ndo rwendo rwataakufamba. Saka nyenyedzi dzedu nhatu tapedza kuita chipirisochi chezvese zvakapomerwa ZANU-PF zviri institutional nezvakapomerwa ma-individuals, zvese zvine chekuita nezvamaiti vakadai vakazodai. Taakukombera the year of atonement nechipiriso chikuru chinoitwa nemuremba mukuru, kureva kuti mushure mekunga jira dema rapedza basa raro towaridza jira jena. Jira jena ndo rataakutaura nezve coronation of our 3 stars, nyenyedzi dzedu nhatu pazvitata. Saka zvitata zvedu zvinenge zvaakuti chitata chakagarwa namukwati. Mukwati akapingudzwa bishop weguta raJehovha. Saka kureva kuti chiremba chamukwati chakashongedzwa maruva machena. Mukwati ane rosari chena yeguta raJehovha kuzimunya. Tobva ipapo tapedza nhau yamukwati toenda panhau yamutota. Nawo mutota ashonga zvakare
rosary ine maruwa machena. Rosary yake aishongedzwa muzita reZioni, kureva kuti mutota tiri kutaura zvewaira moyo. Saka akatsiva mutota pawaira moyo ndibaba Samero Mutendi Moyo, kureva kuti that institution ndiyo yakakontaina mutota. Ndobva tati chitata chedu ichi chauya chakapikatwa neZANU-PF ichi, akanga agere ipapo akatungamira as the last popular emperor, ndi Emperor Nehoreka. Akanga aine zita rake, asi kuti Nehoreka ndozvatataura kuti Nehoreka harisi zita remunhu. Nehoreka kureva kuti sekuru Nehoreka, kureva kuti wakashandisa jongwe reHoreka kutora chiremba chaMukwati, chiremba chaMurenga, kubva pana Murenga Makate, ndokubva kufamba naMurenga neHoreka, kureva kuti Murenga ane Horeka. Asi zita rake remadunhurirwa ari Nyamuziwa akazonzi Shumba yaMakate. Saka chitata chake ndo chatakafamba nacho muzita reZANU-PF as our cardinal part of state progenitors, party symbol, munoiziva toti masingo. Saka izvozvi ndo chitata chatiri kubatsira Murambwi kuti asvike nacho. Mitumbi mitatu yedu yezvitata yobva yakwana. Nyenyedzi yake Murambwi yaakapuwa yeZioni mushure mekunga tapedza this atonement session. Tobva tati mitumbi mitatu yedu inoti tina baba guta raJehovha Mupingudzwi Mukwati, tina baba Zion Christian Church Mupingudzwi Mutota. Tobva tati tina baba our political convener anenge ari Mupingudzwi Nehoreka, kureva kuti ndo paya pataiti inhau yemweya iyi yakaita kuti Murambwi agadzwe saMurambwi Nehoreka, kureva kuti Murambwi nejongwe reHoreka taakupedzisa ma-atonement sessions edu. Mikaeri ari on guard, kuti Mikaeri pamwe akaona hakuchina zvimwe zvichataurwa zviri kunze kwetsananguro. Vane tsananguro dzavo dzemwaka dzakanzi mwaka wakati kana wasvikwa muzoite izvi, kana vaakuzviita musazopindira nokuti hamuzimi vachengeri vetsananguro idzodzo. Saizvozvi isu taakamirira dare rezvipotera kwaMutare, tiri kuti Murambwi ngaatenderwe kuti aite zvaari kuita kusvika chitata chasvika, chitata cheZANU-PF, ZANU-PF Pyramidic Throne of Great Zimbabwe yasvika, yachengurwa nemuremba mukuru. Muremba mukuru achachengura makumbi ane muSamaria weBlack nechipotera chine mitumbi mitatu yeBlack. Tikureva kuti tatungamidza dare rechiburi kune makombwe edu, our traditional messengers, our traditional prophets. Saka ndo nhau iripo taakukombera nhau dzichimurenga saizvozvi tichiti ngatibatsirei Murambwi. Makamuona Murambwi achishongedzwa gemenzi reuprisita kwaMarange, makamuona achishongedzwa gemenzi saChancellor of all faculties kuJohn Masowe vadzidzi, makamuona achishongedzwa gemenzi reupostora kwababa vedu Mwazha, makamuona achishongedzwa nyenyedzi yeukristo kuZioni, kureva kuti baba vedu Murambwi akazvininipisa to this level kuti agone kutakura dundwe rechitata cheZANU-PF nejongwe reHoreka kuti tinopedze kuita zvipiriso, kureva kuti we are underlining our Old Testament Mwari culture for New Testament.
and our New Testament is premised on Old Testament. So Old Testament must have a strong foundation. What strong foundation comes with its priesthood. Pakuchengurwa kwedu nemuremba tichikumikidza nhau dzedu dzechimurenga as a patriotic front after combining forces from our king's chamber Matabeleland takatungamirwa naBaba Ngomo, forces from Mashonaland Queen's chamber takatungamirwa naBaba Mugabe. Mumashonaland ndo makawanzarikwa chitata chedu our political throne, our political pyramidic throne pakuchipuri kunoando kumuzinda wemakombwe tiri panyenyedzi nomwe. Tatenda hangu ana baba zvakanaka Jeremiah takuteta Daniel Elijah stay.